Muri Zimbabwe awa yaone ZANU-PF yayo atakiwa aiwa corruption yayo ichibuditswa pachena aiwa taona kuti vanhu vanenge vakatojamuka vanhu havasi kutoda nokuti mashoko avari kutaura aminoti vakatemba pai noti atongokuvigirai iwombe dzinenge dzangovhurwa nevanhu toti kubatise malatest updates wayo. Muri Zimbabwe sara moendera mberi nezvabuda muzara nhasi anokurudzira wasubscriber wolike wotina the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti Olinda Chapel aiwa ari kutoda noti pane post yake yareplay vanhu vanonzi Mbuya G from Dotito anyora achiti famba munhu olifamba zvimadhiri zvake auxiliary zvekutsvaka third term aiwa vanofunga kuti takapusa go Olinda go. Saka Olinda anganyora kuti Zimbabwe is 16 million people achiti Wikino uchiva you claim you are worth more than 100 million vape kama 100k each kana uri mbinga chaiyo buying less than 10 cars without papers and you think you are big. The only thing big about you is your weight. Mfanami, I stand for Zimbabwe. Those graves chitogwa na Olinda Chapel wachiti aiwa iwewe kana uchiti uri mbinga uri more than 100 million worth yako ma US dollar chingopaka vanhu vacho mari kana chiratidza kuti uri mbinga achiti aiwa mota zvari kupa vanhu idzo hapambori napo chinhu chinongorema pauri ingori weight yako. Muri Zimbabwe mashoko ari kudza umwe munhu aya mashoko ari kudzwa Wikino Chivhayo chimboyambotudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi pine comment section medu musakano subscriber kulike notina on the bell icon tamboshara mabhitsa anokupa pano paZim News Live.